nyaya dzamafoni kunyanya ndo dzinokonzeresa mhirizhonga mudzimba. Foni isi yako munhu usabata, usatsvaka nokuti unosangana namakudo mugomo aunga usingafani kusangana nazvo. Unoona zvimwe zvinhu zvinozosvika pakuti mukonani zvine zvawanikwa zviri mumafoni. Saka mafoni aya ngatisabatirana emafoni. Zvinhu zvose zvinongoda kuwirirana. Bata kana wapuwa, kana usina usabata. Rendi yashaikwa, zvikwanisiro zvoshaikwa mumba, bonde roshaikwa, especially bonde ndoita kuti vakadzi vobuda vaindotsvaka bonde. Indikazviona ndikabata mameseji manje chabvondoka. Saka gender based violence inokonzera zvinhu zvakawanda, especially bonde ndo kune nyaya. Ndomaonera ndozvita ini. Varume vasi kuva responsible. Anomirira kuti mudzimai ashande auye nechikafu mumba. Asi akaona mudzimai azouya nedress rekupfeka, anogona kuda kutanga kumubvunza kuti rabva kupi, but chikafu ari kudya ari kufunga kuti chabva kupi. Ana mai respect kuna baba iri kushayikwa pakuti iwe kana wabva kunoshanda kuti udzoke kumba woyazvo respecta munhu womupa mvura yekugeza, womupa mvura yekuti kumwa inotonhora, unobva wati wakaneta. Even kunoti mubedroom macho unonge wakuti ndakaneta, ndo patova kutanga musindo uya. Izvi madeko chacho ndakatonedza nemukadzi achinetsa nefoni yangu achida kufoni. Foni haibatwi, foni yangu is my personal, is private. Anga mukadzi aindoda kufondera kufoni. Wese mazuva anaya mabhora tobva usiku kumapasi 10 pasi 11. Mukadzi akubvunza baba mamuripi wasvika nguva ino. Asi ndachiona bhora kwanzi mamuchihure atidzoke koko. Dzimba kazhinji tikutoenzana pakunenyaya yemari, kuti kuona zvakaoma, mari hadzizi kubatika. Saka mukadzi angoti uya nechikafu everyday, uya nechakati, asi mari hadzidziwana. Saka ndochadzikuitika manje izvezvi. Kutotorohwa, dzimwe nguva totorohwa nevakadzi. Asi varume vazhinji tototaura kuti ndarohwa. Vanokusagutsikana kwemumwe anenge aona kuti zvinhu zvipo, kana panedzidzo panogona kuuya zvinhu zvakati. Iyi ndoti ndaona mai nhingi vakabara zvakati, kewo waregere kuuya nazvo. Saka vototanga kusatohusana mukati memba muya. Pamwe muri mononoka kuzouya achitsvake mhirizhonga dzomba muya. Mhirizhonga yanyanya zvefuzi zvokuti ndikandobvunzwa zviya nomukadzi kuti unoda chakati, iwe wototangazve. Saka mhirizhonga dzakadai dzinonetsa kuti dzihwisisike mukati medzimba. Nyaya iripo ndokuti kusagutsikana. Ndikaona chakadai kwai niwo ngachitewo chakadai. Saka zvinoda kuti vanhu vagona kushanda vachionesana chitoko ichocho, vachiisa panhu pamwe chete kuti zvinhu zvinake mukati medzimba. Zvino vamwe vanozoviga mari mumasokisi, uyu akati iyo zvindi zvangu nditakatenga chakati. Saka ndo panobva kusahusana mukati memba momo. Ndau yemari, kana nemurume kana akauya kumba asina mari tinogona kurwa. Uyezve vakadzi vazhinji zvino vatoti vakadzi vava vanhu vari kunyengwa. Saka zvinokonzera futi mhirizhonga. Uyezve varumewo nyaya yechipfambiwo, kana ndikabata murume wangu achirwa chipfambi tinoonetsana kumba. Ndo dzimwe nyaya dziri kukonzera mhirizhonga mudzimba pakati pevakadzi nevarume. Foni yangu haibatiwi, saka ini tinogona kutoita futi zveviolence. Ndiye nchida kuonawo foni yemurume kuti yakamira sei, nokuti ini yangu handigoni kuramba nayo. Plus kazhinji ini foni yemukadzi inenge isina mapasword, asi yemurume inenge yakaiswa password. Saka ndo zvimwe zviri kukonzera futi mhirizhonga nhau yemafoni iyoyo. Konzerwa nenyaya 50-50 yakazovako. Nokuti vamwe vakadzi, mumwe murume waitova mukomba ichitaura ichitoti kombi ikono yakuzara navanhukadzi ikonosofa ndini munhu mari mukombi 1. Asi kare taiziva kuti kombi yaizara navarume, vanhume ndivaitsvaga basi. Saka kwakaipa iko zvino nenyaya yevanhurume. Vanhukadzi vakuda kushanda mari, kana mukadzi aita mari yake unenge atova mukuru kumurume. Saka murume ndozvaanenge asingadi izvozvo, unenge aida kuti inini ndimonzi ndini murume pano pamwe. Kada kubata mafoni evanhurume ndo panozonyanya kuzotanga kuzonetsa nevanhukadzi. Saka inini hangu zvefoni kuti mafoni nevarume kasiyana, asi yangu inini iri ati kuda kumuma wangu kuita zvaanoda nefoni. Asi murume foni haiti, unotongosiyawo zvakadai.